musoyo ndini guys ndatirega ndimbobuda ndinde kutauni nechimwe changu ndimbonotsvaga hangu mushonga mufamasi. Gumbo rake akanga atwista gumbo kubasa saka aifamba hake ndobva ndatirega tinde kufamasi tinotsvaga mushonga tisawa tabuda tiri kufamba tirikuenda zvedu mutauni. Kombukadiko vasikana vanhu vaningobve korudo rwechembere nedhara vasikana musadaro vedu honai aiwa ndindi musakanga ndokuti ndiri kusundidzira guys honai ndiri kupusha zvizvo zviri kukomach left right center imi zvakaoma kuita kuremigwa mai mwana munhu ngaabate handbag vedu munhu ngaadliswe hona kuda kuramba kubata handbag muridzosera munhu ngaabate kudlisa munhu nefoshoro kuti abate handbag chaiyo aiwa takabva tafamba guys ndobva tatanga kupinda mubhengi umu handi tikataipinda mubhengiwo pane zvavaidawo mubhengi mavo imomo ndobva vapinda mubhengi vachionaona kuti zviri kusei vachiita zvavaida kuti madhiri icho chikeli chakamira tataenda nacho chikeli chachiripo chamira chiri ngodongoraiwa tapedza zvemubhengi ndiniyo ndakubuda zvangu uyo takananga panze tichiinda takubuda panze paipai vanga vasara kwadiko vachazita vakafamba sei tabuda takuenda kutsvaga mushonga manje kumboriya vakaita kuminyuka guys ikuona mhani vakapfeka safety shoe tisitasobva manje ava takupinda mufamasi kutsvaga mushonga wekuti tikwanise kukwisa pagumbo rikozi ranga rakazvimba mai mwana kuzvimba chaiko ndokwaranga rakaita kupo irori tikufamba guys tasvika pamakaunda paya tikutsvaga mushonga unozoziva kuti mushonga wacho chaiwo chaiwo wauri kuda ndeupi pane mishonga hopu yakasiyana siyana guys tikutsvaga zvekukwisa zviya tsvaga application ndazvotsvaga ndazoiwana ndazoenda nekutenga nemasinus jais mazano ndikuita kuvaviwa mukati mehuro masinus aya ndandakamboti ndasorora zvino adzoka iko zvino handichabloki mhino but kuvava nzeve neumu aiwa ndatoenda ndindatenga hangu mushonga wanga tinondodini ndatakura hangu chipepa changu chekubhutu uyo tisu takufamba hedu iwe tichibuda tichiinda munhu anenge asingagarika mukati angatonomanya parai tichikwadza gumbo aindanogara panze apa agara ndivi zvangu mai mwana imi munongohwa imi kuita kuzvifila mai mwana saka bhutsu iyi yakangofanana neclicks yekusa guys kungofanana neclicks yekusa yaiya inotengesa mushonga saka ndozvakangoita shopi inonzi bhutsu iyo pana chakambosiyana zvakangoita clicks ndozvakangoita bhutsu iyo iyi nothing much zvakambonyatsokusiyana handakubuda zvangu ndini panze guys kuitaka kuzvifila ukasazvifila guys chero wachembera chero wadini hapana nozombobatsira kuzvifila guys famba uzvifile unyatsoita zvauri kuda nyatsonzwa kuti ndini mai mwana haikona zvekutamba ndiniyo ndazobuda taenda kunotengesa zvemugadheni guys saka ndiri kuda kutenga chiringi chemukati mechekugera loni chetrima chachiya mune chinhu chinoiswa mukati chimwe chinenge chiri muso chizvimatambo zvinoiswa mukati kuti chigere chiya changa chapera saka ando chandaitsvaga ipapapa ndikati zvinondochiwanepi asi ndakazochiona wena chiripo ndakachitsvaga ndikachiona kuti chiripo bva ndati rega titore chinhu ichi tikwanise kutenga umboonawo kana zvimwe zvawakamboona kuti zvakasiyana mapuraizi here aizi kuda kukombera mapuraizi uye zvakaoma aiwa pandiri kufamba zvangu ndini ndakazochiwana chinenge chiwaya so kana kuti chii handisi kuziva chinoiswa mukati mechitrima ichocho kuti chigere mune chitambo chinouya so saka chitambo ichi semunhu akanga achigeragera achidinidini izvo cheblue icho chamuri kuona chiri pasasi icho chebleach saka ichochi ichi chitambo chebleach ndakatozochiwana icho ndatora ndazozoinda zvangu ndatonobhata ndakazombotenderera ndichitsvaga something I think mushonga ndaitsvaga mushonga guys wemawidzi anomera papaya panenge pane zvimablocks zvepaving papaya because zvinoramba zvichingokura zvinhu zviya saka ndakazoenda nditsvaga mushonga andikatiga nditsvagewo yeopu mukati meshopu imomo tonoti mushonga iyi yakafanana neshopu yedu yekusa iya yana bhiko handimaona kuti everything is there under one roof zvimishonga yemawidzi irimo zvese zvigero zvekugeresa maloni zvekugeresa zvese zviriko tine shopu dzakadai so kusouth africa hobho ndofunga ibhiko I can say the biggest is bhiko ndo zvakangofananawo neshopu iyo inonzi what bnd what handizivi apa ndapedza manje ndakuenda kunotsvaga zvimaketeni chezvo zvemuteleti ichi ndikati chatauya pano chiripo chiri chinyuwani chaiswa za 7 months choda kuti chibviswe mise chimwe chinyuwani handimaona because setup kaizika setup yekunokuka zvakaoma kana uchigeza unenge uri mubathing room guys tab ndoma unogeza saka mutabhu imomomo mune chiketeni chinoita kuti mvura isawire pasi chinenge chakavhara patoilet neuyu saka chiketeni ichocho ndochandaiti
7 months chakuda kuchichinja ati of course ndingo chichibvisa chichosha uchidini but toda kupota chichinjwawo handichimaona uchisa chinyuwani saka ndochandaitenderera papa ndichitsvaga hatina hakuna mashawa vamwe vanawo havo mabathing room akasununguka akapombonoka ekuti vanotopinda vachivhara nemaglass vachidini but aiwa manje isusu hedu inini hangu handina ichocho ndine chokuvhara neketeni takatotanga kutozvionawo kuno kwedu kwakuna kwedu hakuna guys saka ndo zvimwe zvezvinhu zvakangonakirawo kuafrica kuti unenge wakangosunungukawo toilet yakasununguka bathing room yakasunungukawo kuno kuva nadzo kuri kuvariko vamwe vanenge zvakasununguka izvozvo izvo handimaona dzakasununguka matoilet mabathing room but zhinji dzacho eketeni ndo rakavhara mubathing room tabu ndo maunenge urimo mukuvharidzira kuti mvura wosaenda panze ende nekuti usangogeza pakashama saka chishawa inenge iri mukati mebathing room imomo vanenge vakaisa chishawa inenge irimo unotobuda unotogeza uri musha wakamira mutabu mukati metabu imomo ndomaunenge uchigeza urimo ndofunga kune vamwe vanyuwani vari kuvaka iko zvinhu zviri cheaper I think izvo zvandakatoona izvo they can use that system kuti zvikuitire cheaper especially pakuvaka kumba than to do your own ningirikiri your own bathing room apa wodai even mashowers avo anoseva mvura hatisi havana kuisa mashowers kunge ende sitakazochinja edu tikaisa iwo anoseva mvura but mazhinji ekusimba vangada anoti pa anomuza ekuti mvura inotobuda yakati wande chokuti inotopfuura kwemwedzi bhiri remvura rinenge rakakwira hanimona saka ndakazochiwana chimucheka chiya chanobva ndatenga chimucheka chiya ndiri kutofamba hapana ndotsvage ndatiwana mushonga uyaya zvese aiwa ndatotenga nechiketeni changu chandinacho takuenda kunobhadhara mai mwana ndiniuyo ndakasenga zangalewa rangu aiwe ungazoda chitoenda mai mwana amuchembere bheta ava kutobhadhara zvavo kuungavadii gogozi manyama icho chimuchembiza manyama vakomana very sunuka tiri kutopinda muma47 imomomo 47 ngori takaenda atimona tatenga apa takutobuda afamba timurera angonimirira panze handimaona because igumbo asi mushonga tazowana zvedu saka vakagara panze plus vaitenga zvinhu zvavaitenga mheno zvibuda machips buda maigotekuda chii ini mazuva ndakatenga kuti garimbomira kudya izvozvo saka ndadini nekuti garo racho rawandisa ringagoni saka apa ndatofonera taxi mai mwana ndatomirira taxi kuti chiuya handitimaona asi ndakamira taxi ndabva ndafunga kuti mira ndimbomhanya pane audi padhuze apo mira ndimbomhanya paaudi apo ndimbonotenga zvanoda kuti nditenge handimona ndabva ndapinda fast saka ndifonera taxi matomatoes nechichichi ndaisa mai mwana handitimaona ndapinda muaudi momo ndikuita tunhu twangu ndikuisa tunhu twangu mubhasikiti ndirimo muaudi momo ndikuisa tunhu twangu mubhasikiti zvangu nditorimo ndiri kufamba handitimaona kaizi basa rekupishanda mushopu uchipeka zvinhu ka handiziviwo asi rinogwadza basa iri musandibvunze zvakawanda ndatopedza neni so ndatobuda ndatakura zvinhu zvangu gaisa asi kugwadza